Yechino chiziviso chinokosha kunemi varidzi vemimhanzi. Zvamunongoita cheteka kuti bata veDrewmas Media mutiudza kuti muri province ipi uyezve musambo wemimhanzi wamunoredza. Tichange tichiita makundano ekuridzaka province by province. Totsvaga anenge awina. Vachazenge vawina at national level vachange vachizviwanira mibayiro yakasiyana siyana, ingave music instruments, nekukurekodhirai kamimhanzi, nekukutsikisirai mavideos. Tibate iswe Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Tinogara tichitaura isusu kuti aiwaka nyika yedu yakutoda cleansing nekuti uroyi hwawandisa. Vana vemhuri imwe chete vanopedzesera vava kutemana nematemo nekuda kwezvinhu zvinenge zvisina kuti twasa zvinenge zvichiitika mumhuri. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Toda kuti mutipewo zano renyu, mutiudzewo mafungiro enyu pamusoro penhau yatakukupai. Ina Mukoma vari kurwadziwa, Mukoma vari kushungurudzwa, vanoda kuti muvabatsire, muvape maideas kuti vozvifambisa sei. Inini ndine Atro Chikamba. Nova maraine machikamba. Nhoroondo yenyaya yangu yakamira yakadai so. Mumhuri tineka kunetsana kataita. Tichikwesherana kusvikira tasvika padanho rokuti tiinde kwaMambo. Chikonzero takaona kuti zvinhu zvaida kuti tiinde kwaMambo. Sezvo hurumende inoti kana vanenge vanetsana mumhuri vanoenda kupi kwaMambo, Mambo ndiwo anovabatsira pamatambudziko anoita. Asi munhu wandanga ndiri kunetsana naye mukoma wangu anosiyira inini pakubereka. Saka nyaya iyi yaenda kwaMambo, takaenda kwaMambo kwaNembudziya. Vakatipa dhete ranga riri musi wa4. Musi wa4 iwoyo taenda vakati dhete riko musi wa5, modzoka musi wa5, takadzokera musi wa5 semhuri tiri tose. Tasvika kwaNembudziya, nyaya yakaitika ndeyekuti tichitanga panyaya yedu hatina, takabva kuseni kusvika masikati pasina chaita. Ndikasvikira pakudzokerera kubvunza, nai Mambo, tambovingei uye tiri kuita nezveipa. Mambo akati chitomirai takuita nyaya ipi? Nyaya yenyu. Pati chinhu chakandinetsa panyaya iyo, kwanzi mumangarirwe hapo, asi vamhangariro varipo, asi tabvisa mari yedaka. Saka takazongobvunzana tiri tega semhuri kuti toita sei. Vamwe vakati zvazvadii kuti tipinde isusu mumatara acho tiri toga, vanga varipo 2 vanhu ndo vanga vasipo, ndo vatapinda. Tikapuwa ng'anga, ng'anga yakabata iyo, vanga vasipo vacho vari vaviri. Tadzoka mudare zvakare, kwabudei tikati aiwa vatauri varipo vanga vakateerera. Mapurisa amati pane maasesa ngavapupure zvataurika, isusu zvedu tati chirekodha maaudios edu, asi ava ngavapupure. Mushure mekuti ava vapupure, vakapupura sezvaitika kuti zveshuwa uyu munhu abatwa akanzi muroyi. Todii Mambo zvikanzi zvatichaita ndezvekuti tichamudaidza iye ouya iye ari 1, tomutsikisa mutanda ari 1. Ndikati hakuna zvinhu zvakadaro, isusu tauya pano semhuri. Sei mati munoda kumudaidza auye ega pano? Kumashure kwatombotiudza kuti muri kuenda zvenyu kudare uko, asi ndakavharisa nyaya. Saka kutora kuti zvamuri kutaura imimi kuti iye ari kuti aenda kunational service, haazi musoja, haazi mupurisa, ndisapo pombiyo yadonha, asi MP. Isu tamusiya akagara kumba kwake. Muri kutaura kuti munhu aenda kunational service muchinyebewa. Saka isusu tashandira mahara kai. Haiwa chienda imimi tozomufonera iyo yatozomutsikisa mutanda ega. Tikati hakuna zvinhu zvakadaro. Kana zvadaro chitoregerai, pane uori hwamatoita. Why? Because amudaidzi munhu ari ega, isu ndisu tamhangana. Kumunozoti auye ega sei isu tati tiuye semhuri? Takadzokera kumba tikagara pasi nevaningi vangu tikati todii.
vanenge vakati hamdara zvangu wapo hatibatei munhu tirove. Ndikati kurova isi solution, hapana zvatinoita. Munhu akaromba topera kufa. Ndakaitora nyaya ndikaisa kwaParamount because yanga ari headman. Ndaisa kwaParamount takapuwa date ranga riri musi wa20. Ndikati ona kuti inini kuti ndidzoke kuno kuHarare ndigozodzokera futi semunhu anga ari pabasa ndikaona kuti hazviiti. Ndakarimirira date kusvika rasvika. Takaenda musi wa20. Tasvika musi wa20 paParamount. Iye haana kuuya akati ndiri pakwarantine. Ndobva tati mambo todii munhu uyu haana kuuya ndozvaita futi kuna headman ndozvaita kwamuri. Zvikanzi aiwa mupei nguva nokuti mutemo hurumende kana munhu akangwera ataura kuti ari pakwarantine chimusiyai akadaro zvakatorongeka zvakadaro. Todii zvikanzi modzokera modzoka musi wa3. Takadzokera futi musi wa3 wanga wa musi wa3 April. Taenda musi wa3 iye akachibva auya takasangana mudare. Tapinda mudare sevanhu vakabhadhara ndiseve mari hapana zvataita because ini ndakatourayirwa mukadzi mai nehanzvadzi vakafa zuva rimwe chete one day zvisina kumboitika kuti vanhu vanofa zuva rimwe chete mai nemwana wavo. Saka ndo zvinhu zvakanyanya kundibata izvo. Tapinda mudare mambo vobvunza vakabvunza ini somumanga ndobva ndatsanangura tairekodha maaudios edu titori nawo. Inyaya ipi tikati tanetswa neuyu muroyu uyu watishungurudza panyika pano auraya mukadzi wangu auraya mai auraya hanzvadzi yangu pazuva rimwe chete. Saka taona kuti taakupera nemunhu. Imimi mambo semimuri memambo ndimi nemitemo yese yamakapuwa. Chitipai tsika mutanda kana n'anga inokwanisa kunotibvisira zvinhu zvatina kuuya kumutsvaga. Saka tombozvitsvaga kakumashure tisati tatombouya pano. Saka hatisi kutsvaga nyaya yatsva, tiri kutsvaga nyaya yetsaru yatatotambura nayo. Saka kutouya pano kuti misa mambo muchitibatsira. Mambo wakati aiwa zvakanaka tiudzeiwe. Uye akati ina handiroyini vari kutondinyebera handiroyi kana chinhu handina. Tikati aiwa zvinetse mambo isi hatisi kufungidzira tipe muprofita kana n'anga ari pedyo motipavo kuenda nawo tisaende tega. Takaanzi namambo iwe uri kuda here kuenda nevakunin'ina vako kuenda kunotsvaga kuti chii chanetsa mumusha. Akati handisi kuda asi kana ndaenda vanondiripa mombe. Ndobva vabvunza mumwe munin'ina wangu wandandinaye mubox zvikanzi uri kunzwa here nyaya irikutaurwa nemukoma wako kwanzi munondiripa mombe. Vakambonetsana vachiita kakukwesherana munin'ina wangu achiramba achiti kweye zvakandinongedzera kuti muroenda kamubhadharise. Ndikati aiwa baba nyarara rega nditaure inini tipedze nyaya. Mambo kana uyu asina kubatwa kwatiri kuenda kwamunhu wamuri kutipa watisingazivi inini ndichamupa mombe. Uyu iye ari kutaura ari kuramba achamupa mombe. Saka iye kana abvuma tipeivo kuenda nawo. Takapuwa kuenda nawo zvikanzi 3 km kubva pano. Takaenda zveshuwa mapurisa amambo maviri naasesa. Tasvika payanga ari madzimai tatokumuriswa bhutsuko ivo vamboita zvavaita havo tazopinda. Hatina kugara nguva takangoti tichipinda vese vakabatwa mukadzi nemurume kuti muri varo ndimapedza vanhu. Vakabvunzwa nezvaitika mumba mavo vakambozviramba vakazvidaira. Vazonzi ndaakudzorera kumhuri yenyu kuti maurayiro amaita vamwe zviuraye mhuri yenyu ndopavakachemawa kuti chitibatsira zvika nemuprofita achakwanisi kubatsira. Asi ndoda ndikuudzei kuti mambo vakutumai pano muchadzokera kwamambo nemari dzaudzayo. Asi mambo ungabva vachakupai vese mukabuda 1 ndokumura gemezi ndopisa. Takadzokera nemapurisa amambo nemasesa. Tikasvika mambo tadzoka mambo wakati achikupei zvekwamabva. Tikati hatikwanisi kukupai isusu asi vataenda navo vanga vakupei. Foshuwa mupurisa akasumuka akataura akati havabatwa hapana achimboripo vabatwa vese mukadzi nemurume kuti ndo vari kuuraya. Right, chitipai anza todii mambo. Mambo wakati kwasara maprofita maviri pamutemo hurumende tonzi 3. Tikati werit zvakanaka saka todii. Zvikanzi aiwa zvomoita ndezvekuti modzoka mangwana. Tikati kwedu kwatiri kuenda isusu kure izuva rese tichichovha mabhasikoro. Saka isi takunokumbira patarara torara ikoko mangwana makuseni tichisvika panapa imimi motipa vanhu vatiri kuda vaviri vasara tobva tapedza matara acho. Takanorara patakarara kuseni kwacho takamuka tiripo kubva kuseni na8 kusvika na1 hapana chakaitwa. Zimare ndaenda ndikati naimi kubva kuseni kusvika izvinezvi tatonenzara. Chii chiri kumbonetsa kuti maprofita yasabuda? Imimi ndimi uri kufanira kutipa kwete isusu kuzvitsvagira. Chitipai maprofita. Zvikanzi unfortunately muprofita wataida kuti tikupei hanzi ari kukadoma haana kuuya. Saka imimi motozodzokera tokupai rimwe date. Tikati tichitipai rimwe date ramuri kufungidzira kuti tidzoke. Mambo wakatipa rimwe date rari remusi wa28 April. Takadzokera 28 tasvikako takasvikogara zvimwe chete izvozvo hapana chakaitwa. Mambo todii kwavira zuva raviri. Zvikanzi nyaya iripo ndeyekuti pari zvino hapana aripo. Saka imi zvomoita modzokera mozodzoka musi wa3 musi wa1 May. Tikati mambo 1 May haaiti kuti tidzoke because iholiday. Dei mamaisa musi wa3 vakaisa musi wa3 vakati musi weMonday kune kusina mata. Tikati anyway fine todzoka. Tobva taenda tobva tadzokera futi nemabhasikoro. Takasvika futi
nguva yakanaka tikararako tikamuka tichiona mambo chitipai. Takatoita kunge takutanga nyaya yatsva, takutotanga kupinda futi mudare patsva. Ndo pandakaramba ndikati aiwa mambo, kana kudai so hatichanzwanani. Chikonzero nei? Muri kuramba muchitidzosera kumashure panyaya yanga yava kumberi. Makati pamuprofita tamirira vasara 2 chete chendozvatavinga pano. Tipei vanhu vamakati munofanirwa kutipai mimi 2 tipedze nyaya iyi. Mambo vakati iye zvino hapana, saka chatinogonawo kuitirai ndechekuti tinogonawo kupai kuti muende kumwe kana kuenda kumwe. Tikati kumwe kwamunoda kutiindisa mambo, tinoenda nemapurisa enyu, hatizoendi tiri tega. Chitipai tiinde nokuti ini ndoda kudzokera kubasa. Mambo vakati aiwa, inini kune kwandadaidzwa ndiri kuenda kumusangano kuGweru. Saka kuti ndikupei rimwe dheti hazvichaiti. Vanin'ina vangu vakati nomudhara izvi zvinhu zvikaizvi patoshanda uori futi panapa. Pano paparamoundi pashanda uori. Waiva kutsika nyaya iyi isu takambobvawo vachitipa maprofita vese maprofita mamarunzi ari padhuze. Kwapa chanetsa chii? Uyu munhu akabvisa mari uyu. Tikati kana akabvisa mari tichazviona. Pano ndo patozviona. Asi kana zvanetsa musi watouya iwoyo kupedzisira tichamubatira pagedhe panapa. Kana tamubatira pano toda kusiya afa pagedhe papa. Hapana ngozi inouya kana anotisunga hapana. Wai nekuti mwana wamai vedu kuvauraya avasungwana. Tikawira nevane vangu tikaenda tikanorara patakarara patakakumbira ndobatadzoka. Tadzoka zvishuwa mangwana acho. Tikasvika tikaona mambo. Tikati mambo, tadzoka nenyaya yedu iyi. Hataure nyaya, mambo vakatanga kutsika. Takutoita ungere vakuto uyu mang'arirwe ndiye akutoita sekuti ndiye amuridzi wenyaya. Isu takutoita sekuti titori vasungwa kune uyu. Tikati nai mambo chirudzii. Uyu munhu muri kumupa flow yekuti ataure zvaari kutaura. Achiri musungwa asati asunungurwa. Hatisati tapuruvha vanhu vasara vaviri. Ko imimi maregere matanga matipa vanhu vaviri ava. Tapedza masports acho. Mambo vanoti aiwa, nyaya muri kutaura iyo itombomirai. Gozi handikwanisi kuti ndichikupai vanhu kuti muri kutokonana pachezvi. Takamira tatoona kuti izvi zvatakuitirwa kaizvi takutambisirwa nguva. For sure pakaita noise. Ini ndini ndakatotanga noise iyo. Ndaitoda kurova baba wacho zvisine mwana wacho. Vakandidziva chikonzero ndaida kuti zvibude pachena kuti pane zviri kuitika. Chikonzero kana imati pamuprofita mozotadza kuti pavaviri imi muinawo chii chiri kutora nzvimbo. Hapana muprofita kana ng'anga iri kure kwavari, vese vanga vainawo ipapo. Tipei varipo tipedze masports, munhu atorerwe zvinhu zvake. Nyika iyi vana vedu vari mhuri dzedu dzisunungurwa. But zvakakundikana. Until chiri pai rimwe zuva tichakupai until nhasi hapana chakaitwa. Saka ndiri kutoona sekuti vakatobhadharwa futi mari. Although vari paramoundi but vakapuhwa mari. Wai vakashayiwa dheti rekutipa mari ndeyedu tisi vamhangari tamhangara. Taisa mari mudare but chabudapo hapana. Musungwa ndiye akutovaudza zvokuita. Saka zviringo automatically kutaridza kuti pane zvakatoitika. Saka ndoma chimiswa chenyaya yedu. Saka pakutikumbira kuti vanotibatsira vatotibatsira because hondo iyo hatina kupedza kurwa nayo. Recently pakati mwana womukoma wangu akadhirikirwa zuva rimwe chete. Hanzvadzi ikatakurwa isingachatauri kuparenya kuti mwana wangu akaurohwa nengoro zuva rimwe chete. Kutoda kuti aitoda kuti pafe futi vamwe vanhu vatatu sezvangabve zvataurwa nomuprofita. Saka toona kuti chinhu ichi chiri kuramba chichienderera. Kana hurume kana ivo vana mambo vatadza kutibatsira tichaisa maoko. Ndapedza. Pane pamamusina kunge matijekesera. Ndi kumusha kwenyu ndekupi? Ndi mambo ani? Gokwe kwanembudziya chief paramount chief ndichireya. Chief Chireya. Yedime ndinene mudziya ndo watakatanga kuendera. Saka imimi musati maenda kwa mambo manga makutozviziva kare kuti uyu munhu ari kubata. Takazviziva tisati tatombosvika mukadzi wangu asati atomboshaika. Tikazvibata tikamuudza kuti mukoma rasa zvinhu zvawakabata izvi. Pese pandiri kufamba ndiri kubata iwewe, kana vana vari kufamba vari kubata iwewe. Wai iwewe uine zvinhu zvakaramba? Ndikati aiwa kaisi mhosva, hatimbodzoka kumashure. Wakatitora ndiwe uine vanhu vanga vanongedzerana muraini muno museuzo uri sabhuku. Patakaendawo kwakasvikotanga kubatwa iwe nevanhu vakanga waenda nawo ndiyani. Zvikanzi ndini, ndikati kosei wakabatwa iwe kana iwe uchiti hauna. Saka iwewe chiziva kuti unazvo zvawakanga uinazvo izvozvo. Ndio munga ndakatsanangura chero mudare kuti munhu uyu hatisi kumupuma nekudawo kuti tangomufungidzira. Chikwambo ichi chakabuda pamwana wake akachitora sekuti mudzimu. Ndikachibvunza mibvunzo miviri mitatu chikatadza kudaira chikati ndakatorwa nchinzi ndigare pavana vako iwe kureva vana vangu ini. Asi iwe wakandidzinga saka ndagara pamwana wake anga chachagara pamwana wake Saka. Ndikati right waiti mudzimu waani? Zvachakataura wazopuruvhei nhasi wabva wachinjaka ukaisa pamukadzi wangu. Nhasi chatora mukadzi wangu afa. Right, mai nemuhanzvadzi abva kuno harwara aenda kunoona mai vari kurwara kumusha. Ndo vaifanwa kunge varwara, iye aitorwara musiwa vaifanwa kufana mai vari tu. But iye asvikawo kuhanzvadzi akamuka akatanga kurara iye akamuka akafamba akaramba nekuenda nekuchipatara. Nhasi ndiye azoenda mai nemwana zuva rimwe chete. Saka takatozviziva kumashure uko kuti iye ndiye apedza vanhu. Saka kutoda kuti taga rubatsiro kuti tibatsirwe chinhu zvibviswe izvi zvakutopedza vanhu izvi.
Saka tichitarisa pamuri stage yamuri mambo vari kuratidza kuti vakuignowai maronga kuita zvipi? Isusu sevanhu vane vari kurwadziwa nezvinhu zviripo, kunyanya inini hangu ndakazvimirira ndega. Inini ndakatombomufonera ndikataura naye ndikati ndiri kuuya ikoko kumusha, kana ndauya ndaona kuti madzimambo edu akundikana kuti vapedze dare, because kana wewe uchindiudza kuti wewe vana mambo avaita vana vadiki kwawe kutora kuti uri kuimba nemishonga wako, saka inda akuya ndisina mishonga, then tosangana mwana wamai nemwana wamai toona kuti akurirwa ndiani. But ukaona wandikurira chindiuraya, ukaona ndakukurira ndokuuraya, kuti vamwe vanhu vanasari vakasunungurwa, ndo chete zviripo. Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe ndo matauriro ari kuita Mukoma vanoda rubatsiro. Kana muchikwanisa kuvabatsira vasati vafunga kuita zvavari kutaura, aiwa kati tinoda macontributions enyu motoudza kuti zvofambiswa sei. Mashoko enyu Mukoma ekupedzesera ndeapi? Mashoko angu ekupedzesera ndinotoda kukumbira kuti kana kuine vanokwanisa kutibatsira kuti dambudziko munhu abvisirwe zvinhu zvake, mhuri yese isunungurwe, ndo makumbiriro andingaite kuti vanokwanisa kutibatsira kuti zvinhu zvitorwe, mhuri dzese dzisunungurwe, zvakasungira vana upenyu. Hongu muri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatanga tinacho zuva ranhasi. Mazvinzwira, mazvionera Mukoma vachitaura vari kurwadziwa vanoda rubatsiro. Isu seDrewmas Media tichaona kuti totangira papi kuti tinge tichivabatsira, asi zvakare vanodawo financial support kubva kwamuri nekuti vati mhuri yapera, havasi kutombomiswa nezvikwambo zvikuvarova left right and center, saka vanoda rubatsiro. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.